Ngamira pamberi pako kuti ngamira pamberi Yesu ndiye chikwadi. Yesu zvatotaura ngezvechokwadi. Dai pachabatwa nemwe. Ndakabatwa nemwe. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Inini ndakanga ndikutsvakira mwana wangu nzvimbo yekugara 1987 ndichibva ndaiona kuna Samatingo Jani kuwadhiteni. Mwana aibva agara kudaro, aibva agara. Mwana wangu aibva azoshaika hake. Zvese takaita kuna Samaringa zviri kunzeni. Ndakaenda nembudzi nejongwe kuna She Samaringa. Tikabva tagara, mwana aibva agara. Iniwo ndiri kwangu. Ndibva ndagara. Ndakazotoona mai mandicha akuya kuti ndakudzingwa. Hazi pangepeku. Ndikati isusu takatopapuwa ndisekuru Sajani. Sekuru Sajani wanga ine mwana wake waizwa Ishmael. Nambuya Giles. Nambuya Mamebu. Sekuru John. Vanhu vese ndiri kutaura akatofa. Ndikati kabva zviro izvi tochiona kuti todi vakambotongana havo vari vega namachariti mandicha, asi vakaramba vachiuya kwangu kuti mai isu hatichazvikwanisi. Ndikati hambai toturike nyaya kwano kwashe kwedu kwabva taenda tibva tavataurira. Akati hakuna yakada ndiwo. Ndikati zvakanaka, saka sitozoona ndiwo ouya gare wauya musi wa 27 akati mbuya panzvimbo payapotoshupa iwe weZimbabwe watouya newanhu wake. Ndikati maino hambai kumadzishe tonyase kobadzirirwa tiri ikweyo tiri pamwe chete. Iye mai mandicho wacho uri pano uchakwanisawo kudini kutaura. Ndo zvakaitika. Ava takataurira eZimbabwe kwedu. Akati mbuya apamborina nenyaya iyo. Apamborina. Endai mogara. Saka paakazodzoka akabva ataurira mai mandiche kuti musi waJanuary munofanira kubva pano. Uyu muri kumuona ere? Ava kuti akadaira akati hunde ndiri kumuona. Zikasi ndiyo munogara panapa. Wayani yamwe kakaka yechitobvisai. iZimbabwe rekwedu iyo. Saka ndikati maini hambai mberi tiende kotaura. Asi pataitaurirana nenyaya avo vaitaura kuti satiri vazokenge kuZimbabwe ngekuti zvinowesta mari. Ngatitaurirane pachedu. Saka zotoshayiswa uya iti maiwe mbuya vanhu vaya watouya watoti bvisai waya yenyu hatina ndabasa newaya yenyu panzvimbo ngepavo. Mwana wangu wakagarapo 87 tapuwa ndibaba wavo. Ava kutoaona izvozvi patakapuwa ndinobaona. Takatovakidzana mwana wangu aishaita aitouyawo kurufu. Mukanga muri parufu handiti kana munhu aine chikwereti munotaura kuti munhu uyu une chikwereti nesusu. Hatina kumbozvizwa. Saka totoshamiswa ngezvekuti weZimbabwe watouya wati chitobva January asati apera. Ndo patakauya kuno. Wakati chimba inobva January asati apera ndiya. NgeweZimbabwe rekwedu. Wamtetwa. Ndisabuku ere kana mbishi. Ndishi. Yakabvayo. Ndisikatokwanisi nekufamba. Asi ndakatsetsera. Iko kwacho akaitoka here kana kwakungo kutaura kuti vai. Isusu kwange kumuzisa kuti ungazozwepo ngozozo. Asi kuti tongabatiri kunya. Saka nhasi azounza kumundia. Ndini maunza. Saka nyaya yenyu ndokuti mimi makapiwa ndiMatingo. Matingo ndibaba. Ndibaba. Okay. Muni here pamakanyora naMatingo. Mati? Muni here pamakanyora naMatingo. Hapana. Hapana. Kana kuti pamakapiwa sabhuku angaripo. Samsaka. Angaripo. Nhasi mauya naye. Samsaka hapana. Maifanira mauya naye. Ndio weakness yenyu. Yekuti makapiwa.
Samusaka wakabviswa pana Samukodza. Samukodza ndiye wakazoiswapo, ndiye watakatongwa naye musi wa 27. Asi haana chaakatangwa naMatingo James wanga aripo. Saka mauya naye. Ani? Iye Sabhuku. Sabhuku Dani. Wauya neapa. Wauya neapa. All right, it's okay, correct us. Then out. Namira pamberi pedera pakutasa. Namira pamberi pedera pakutasa. Israeli richokwadi. Ndachataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa nemoto. Ndikanyepa ndichabatwa nemoto. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Imimi muri ari paMatingo. Inini ndiri ngotwera saMatingo. Ngotwera saMatingo. Makarorwa. Ndakarorwa. Makarorwa kwachikuwa. Kwachikuwa kupi? Kusamarina. Samarina. Retorete. Kuti pamusoro mambo. Inini ndakamirira baba wangu saMatingo. Baba wangu saMatingo wakakura baba wangu saMatingo. Inini baba wangu saMatingo ndiye baba wangu. Saka ari baba wangu. Ari baba wangu. Inini ndakaberekerwa pamba ipapa apa parusi ndakapiwa. Ipo pandakaberekerwa. Ndaberekerwa pamba ipapa. Ndakangokurawo ndiripo. Ndakura ndiripo ndakazosvika pakuendawo kumba kwangu. Wana baba wainditaurirawo ndakura kuti mwanangu uri kuona here mudongorero riri pamusoro apa? Kandiri kuriona. Ndipo takanga takagara padongo racho. Asi kuti tizobve padongo iroro tisvike pano. Ndi mai wabereka mai wangu. Ranga riri svikiro. Anditi. Saka ari mukunda nyama yangu. Ari svikiro rekwachikoro. Saka padaro mai wangu wakabva agara. Uyu mbuya ndipo akati inini ndakuda kudini? Ndakuda kuzorora. Saka ndakuda kuzorora. Iwewe mwana wangu chibva pagoma. Uchidzika apa. Ndipo akapadzikiswa ipapa. Adzikiswa ipapa apa. Mbuya wakabva adini? Asakazombopedza kana wani kuba. Aibva angoshaika. Aibva akwira. Mbuya akwira kudaro. Takasara tikagara. Sisi wangu ndiwo ndiri kuti wachimbonditambira. Ndaine ndaanchirudi. Asi ndipo ndakaberekerwa. Pale pamata makumira panzira. Boza rizoni matawati. Mati mbuya ranga rishiku. Rishiku. Mbuya akuda kufa. Akati ibaya. Baba wangu manje. Ibva uko. Anga ari pagoma. Ibva uko. Udzika. Uya ugari apa. Amunopedza. Uya ugara apa. Saka agara apa mbuya. Ibva uko. Uya ugara apa. Iyo inzira yandada kuti ndifambe. Mbuya imbuya. Ndati. Mbuya wakati ibvapo uye ugare apa. Baba ndokubva abva. Ndobva yakugara. Saka murume weimba. Baba ndimukwasha kauya. Andina kusati mukwasha here. Saka baba adzika agara apa. Saka mbuya haana kuzombopedzawo kuti mazuva madiki achomari nguva yangu yakwana. Is why. Ndati ibvapo uya ugare apa. Zvazaro mbuya haana kuzombotora mazuva wokubva.
baba ndokubva abva ndobva uya ndizvo mbuya vakati ibvapo kuganana. yes Asi baba atidzika. Baba vakabva ndoba ndiri kuda ndipo muruda. baba wakadzika here Baba wakabva adzika. Baba kudzika kwababa manje. baba kudzika kwake kwakuri kutama here kwakutama mini kuti kwakabva kwakusiri kwake baba wakanga akagarawo kuzvigarira. ndati kana akatama kubva uko kuenda apa kwaakabva hakusiri kwake ukakabva ipi tati baba wanga ane nzvimbo yaakanga akagara. Baba ane nzvimbo yaanga akagara. Saka mbuya ava ndiwo wakachizoti wanga vari ngepazasi wana mbuya. Saka mbuya wakati iwewe Serasi chibva inzira yangu yotoda kufamba ndiyo nguva yangu yapera. Saka chiuya ugare apa pastendi iyo iyi kutaurwa nayo. baba ubva adini Baba ndobva adini ngoma yakabva yaridzwa. Ngoma yaridzwa semunhu anga arisvikirwa ndiko yakaridzwa vanhu wese vakabva vauya. Baba mukuru wangu Samatingo ndiye akadaidzwa ukazi mukwamba inini wangu mukwamba inini ndakuda kuenda. Saka ndakuda kuenda iwe chiridza ngoma vanhu wauya vanhu vabva vatema miti kitikiti vakadzi vaikanya ivhu apa pobva padini pawaka umba hombe zvimwe zvacho ngazvidzike pamba apo pakabva mai vaka ambuya mirai zvomuri kutaura ndiri kuzvizwa asi ndiri kuti ava watema miti watema zvidhina watakura ivhu kutama kakubva kustendi iyo kubva kustendi kuuya apa ndo pane mubvunzo wangu wamuramba mubvunzenga ipo kuti kutama kwakaita baba uko it means uko hakusina munhu ikoko kakwapa hakusiri kwake hakusisina munhu chikontinebe hakusisina munhu ba apa wabva wadzika vabva pawapa handiti mumba iyoyo yati waziwa kwai zviro zvese zvadzikiswa ipapo zvadzikiswa ipapo baba mbuya haana kuzotopedza mazuva mangani mazhinji aibva ashaika zvishu aibva achikwira nenzira yake ubva aenda kumakowandi tapedza kudaro ndiwo pakazouya hondo yauya pamba pedu isisu ndiwo pakanga pane bhesi saka pakazoita disaster paibva pafa vasikana vangani 7 vakafira. Saka vana baba wakabva wabva pamba waibva wazopinda muchipi. Vana baba wapinda muchipi yakazosvika nguva yakuzi chibudai muchipi handiti vanhu vakapera kudzokera ipi kumatongo kwavo. Saka baba haana kuzokwanisa kuzodzoka apa baba makumba angu ari kudedera ndichaura mundakagara baba haana kuzokwanisa kudini kuzokera pamatongo paya baba apa pasitova. Saka baba wakabva apiwa stendi ndi mukoma wake kaichimbogara apa kuitira kuti apa izvo pakazofa vasikana pamborohwe ngemvura iyi yemudenga handiti zvakanaka tagaragara ndipo ini ndaandakubhuruwayo manje ndaandaroorwa manje ndaakubhuruwayo ndiri kubhuruwayo ndakazouyawo ndikazi isusu pano ndipo tati kumatongo kuya uko pakusati kwaita ako munhuwa ndima ndadzokera zvakanaka ndazoti kechipiri manje ndipo ndakazouya ndizwa vanhu vari kuti kumatongo kwenyu kune munhu wako wakowaka munhu wako waka kumatongo ivo paro ngepedu ndipo ndakangochatira zvadini baba kaindi baba wakauya ndi mai Matsekesa. Mai Matsekesa auya mai Matsekesa wakati sekuru nambuya inini ndiri kukumbirawo ndine mwana wangu ndikuda kuti amboone kuzorora andotsvaka ini stendi yake. Saka vanhu vakuru wakadini wakati zvakanaka ndipo wakabva waenda koni unogara ipapa. Saka uzoti tagara ndipo tazoona tiri pana Matsekesa kuzwi ani Gwarada
Gwarada uyu atizozose Gwarada wakashaika. Gwarada ashaika atina kumbofunga kuti kune chiti ngaenda kuti munhu uri kuzorora kutsvaga stand yake toenda kunomira kuti kwazi isusu tirumirira kuti uyu takamutengesera. Haana kutengeserwa. Asi kuti wakazenda wakakumbira kuzorora. Aibva azorora. Anditi saka apa Gwarada kuti zvaatoshaika isu takandogara tikati matongo ngeizvi. Ndipo tazoshamisika kuonawo Manjiche wakudini wakutema. Manjiche zvakutema zvadini. Sisi wangu ndio wakatoenda. Ndio wakatanga kuenda kumtaura na Manjiche. Manjiche akazi musateme henyu baba. Munda ngewedu. Imimi musateme. Zvakadini zvakanaka. Sisi wadzokera. Waibva wasara vhamba kundokontinya kutema kuya. Sisi waibva waenda futi. Waenda futi sisi vakangozi tazviswa vaibvadzo. Zvirumbodini. Ndipo taakuzotozwa kuti kwakuiswa ini waya. Vanenge vakutochera makomba. Papaita makomba mashoma angu achera. Wakuchera makomba. Ngati waizochera makomba odini sisi ndipo abhatsi nditaurira. Ngati ngatiende todi tozwanana. Watuchisvika. Watukubva tadini tandowadaidzawo iwa. Tapatambo taurirana. Ngati inini ndiri mbodini. Mbuya wakabva auya Matesa. Akazi tikati aiwa sitasuda bazvekudini. Tiite zvenyu zvomutaura zvekuti tiende kure. Tatundo tinodini tingotaurirana. Sezviro zvazviri zvekudini zvekuzorora. Anditi makatengeserwa ere atina kutengeserwa. Asi nyaya yekuzorora ndiyo yaari kuramba manyute. Atina kuzi kuzorora. Asi isusu baba vedu vakanyatsotaura kuti wakakumbira kuti kuzorora. Asi chokwadi chawataura kuti atina kutengeserwa. Anditi amuna kutengeserwa zvakanaka. Zvino izvi zvazouya sei? Isu atichazvizivi kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka ndipo takazogarisana. Mbuya Mazekeza aibva ati inini ndakumutura kuna Manjiche. Ona zvese zvingozonga zviriyo kuti mungwamwa utaurirana. Mungotaurirana na Manjiche. Saka isusu tagara tizo Manjiche urundodini? Urundoisa waya yake. Kuwaya iruramba iswa isu tisati tapasisirana. Zviri udini. Tabvunza taenda. Takabva taenda na sisi. Mwana wacho wadzadzi yangu kuda kugara wakazi matongo ndiwo ako auchazogara. Zvakanaka. Tabva taenda. Tikati isu ngatimboende. Iwo zvawaramba waindoti nguva iri ndoenda. Timirire. Isu ngatiende. Bataenda nematimu edu nebhemba. Batasvika batamboti teme. Tatema. Muroora weawa. Ndiyo akabva atanga kudaidza. Aibva adaidzira chisana. Kazi hapana vanhu ba. Isu tatauda kutobva hedu zvaranga rupisa. Hapana vanhu ba. Hapana vanhu ba. Tune chinguwa. Wabva wauya. Manjiche nemukadzi papa sina ndibaba wakauya. Nemuroora. Nemukomana. Mukomana wakazotouya kutoita zvehasha. Isusu bva wakasvika takabva tandototawo mapembe edu pataka. Kwauchingamidza. Kazi mwazopinda sei muwaya edu isusu takaisa waya. Tikati aiwa. Isusu tiri kupinda ngoni andiri munondoti mirai. Garai munondoisa waya. Tisati tapasisirana baba. Zvino zvomuramba murudare chingozi kuzorora utaura kuti munhu wabva atopiwa kuita pake. Haana kupiwa kuita pake. Anditi apa pakangomira ngenyaya yacho ihondo yakanga yauya. Anditi saka munhu tori suppose kuti agare apa. Ndiye utaura naye. Anditi mukomana. Zvakanaka. Kazi nasamanjiche uya. Zvakanaka. Mukomana umwe wako yako mudhonza, ukoda udhonza. Aibva aramba. Vatapedzerana kazi sisi takasoenda kuna Mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese. Mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese zvepamambo, zvese zvekwaani, zvese nemitero nezvese. Kati zvakanaka. Atirambiba. Asi sisi takatera. Pane nguva yakazi munhu une matongo ake ngaaterere matongo ake ngoti zvinhu zvinoda kushata. Unenge arida matongo ake ngaaterere. Sabhuku asati atengesa. Anditi zvakanaka. Isu takabva ndaterera wari matongo angu aya. Ndibva ndazoti pamberi pasi mapemiti. Ndibva ndabvisa permit yangu. Ndibva ndapedza. Saka ava varikundoramba vari kundoenderera newaya. Ndipo ndakazoti mukoma tisarambe tidare bazvo.
ngatimboende uko kwashe Mtetwa. Ndimbozame kutaura nana sekuru kuti wauye waidini waionawo zviripo kuti kuri kuzotongwa tozoenda kuzodini kuzotongwa anditi asi wambopaona pana sekuru wawiwa naMtetwa ishewedu lakana gadzo ndipo tazoti sekuru uyai ndobva wauya sekuru wauya tapataenda pamunda paya tapatatuma mukomana wangu nene wakauya nasekuru wabva wauya waenda kovatora wakabva wandouyawo zveshuwa tipatadini tagarisana tikati ndiyo nyaya iri papa sekuru wakatarisa washuwa tiri kuvaudzawo kuti chokwadi apa ngepe wakakumbira kuzorora asi pakuzorora munhu ungongangobva azondonga achiwawa nenzvimbo yacho anditi saka watundoti apadzidzo hatizonzwa kuti izobve uku izouye uku apa wakazotisarenda kuti imwe miendai kuna Manjichi hatinozwa kuti zvakanga zvafamba sei ndiyo apa asi ndini pamusoro ndinokatsamba kangu ako ndichada kumba kuti mundiverengere ikazikakanhikikangu wakakumbira baba saka ndati chimbomirai ndimbomupewo katsamba kangu makore avo aripo nokuti hapana kana mumbori mwana makore avo aripo atidambiba ini handizivi makore avo ba ini ndikoda kuziva makore avo makore avo inini hatiasaka ndadati inini ndingaimbowo katsamba kangu kuti muzoti ndipo ndakaberekerwa saka simba rekuwabvisa mwauri wanaro atichiwarutsvaga sendi yavo wakakumbira kuzorora havana kukumbira kuti tida kugara chimbomedzai mate medzai mate chipei katsamba kenyu kacho Mtetwa wacho arika taura chizo ndiani ndiri Susan Shipuu iyo ndiani ndiri Richmond Mtetwa ndakamirira Shemponda what 10 matika maiwarika ndikuti nyaya ina kuna mudarika imini zvandakaita pamusoro anzi kwese pindura mubvunzo haina saka iwo uri kuya kumirira sekunyaya sina kuna mudarika ndakadaidzwa kuno kune Samoni ndakaona Samoni yabuya ndakasungiswa na Jennifer Pansekesi handisitoziva zvakadini handinamboti ndataura nawo ka noka because ka maiwarika ndekuti isheka kana nyaya isati yapinda unari kwako unouya uchimirira uchiita witness yei inini Samoni ndiye andisungirira kuti ndinge ndiri pano nhasi ndakapuwa Samoni yenyu saka ndoya nditi ndisvike pano nhasi panhau iyoyi asi haina kumboti yatongwa ba haina kusvika kuna sabhuku ndiyakabama yavo aiwa ndopane mubvunzo wangu baba mubvunzo wangu ndewekuti awa mai avo vanonzi wabve pasina court order sei kozi chinotanga ka munhu ka anenge atori innocent munhu wese asati apinda mudare anenge ari innocent until court yazodecide kuti you are guilty pamusoro dare yes ndingati nyaya pandakataurirwa naSusan Shipuu patakasvikapo handina kufungidzira kuti ichasvika pakadai nokuti apa pavakandipa nyaya yavo nenhoroondo yatati nayo yemunda iwoyo kubva munguva yehondo kuya unosvika izvozvi hapana munhu airi mapopa chaiwepo chidza chiimba chinenge chano makore akawandisa ari kutoputwa zvidhina namai avo kubidza kuvhireji ino kwavo kubva kuno kwaMusaka kuendesa kuvhireji yaNyabanda ivo vakati sezvakaita rodhiri apa yadhi yavo zvidhina zvaari kutakura ndezvari zvidhina zvarutakura ndezveakashayika akanga akumbira kunana wakakumbirwa ndini mwana wake uyo akakumbirira kuzorora iyi no izwa
mutemo wekuti pane munhu anopiwa lende kuzororera wakabvira kuzizorora unozorora pacheya kana motikari mako kana mabhasikoro iye ndiyo akumbira kana pasi pemuti ndokunozi kuzorora because uri kupfuura shona yekuti ndapiwa pekuzorora munhu uri kuwaka brick and mortar nematombo kupfurira imba kusimba nemukotopera nemumango wozuri kuzorora ipo papo haana hake vechinhu kana any product iripo yake chake chiripo ndochidza ichocho bango chinozi musha matongo imba hanzi chinozi musha imba hapana panonzi pari pamusha hakuba pasina imba hakuna kana dzimba dzasitoripo dzikadonha panozi padongo pakunzi pachi padongo zvidhina zvemufi uyu ndo zviri kutotwa namanjisha kutoendesawo saka pesa apa pawangu wakambotaura namashure apa wachitadza kuzwisana ini ndoshisvika ndobva ndataura navo hatina unga tatoti kuti idare iroro vakuri kungoonesana ngati nimi kuti but iwewo chawakakanganisaka wakakanganisa pekuti by end of January unofanira kunga wabva padapo. That's a decision, that's an order. Isina kuti Order yacho, where is the best? Pamusoro changamiri haipapo soreshu asi handina kudini Saka ndakatodaroka inini handizokwanisa kuenda nayo mberi because inini ndakuti undiratidza zvakawanda inini asi handina kudaro apo wati sorry kuruti sorry apo wati ndinongodaro aiwa nyaya ndoipambira nyaya pachakadini wakomana dzikeyo munoita inspection yechi yepautaura but ndikuda kuti sabhuku anonzani mtsaka Bana dani mkonza. mukodza Waanofamba na. sabuka kangari mukare ngeni. Lui mnu. ndakuda kuti kuende panzvimbo pacho mbuya kwaoneka kuti pamakazi muzorore pacho panei ndepapi pakamira sei then kana akubva iko kuti akuchiziva macho ngekutaura nezvayo inzvimbo yakambomira sei then manext door achataurawo zvaanodii zvaanoziva because chokwadi chirapa mese makadaiwo pakaitwa decision yekuzorora mamusika the only person angaripo pakaitwa nyaya yekuzorora yemuntu ane zvayo ndimbuya because mbuya ndio wakakumbira mbuya ndio wakakumbira kuna baba Matimbo. And now that Baba Matimbo wasipo, it means the only surviving witness. Dai muri kundirakidza izvozvo kuti mune a written document yakanyorwa nasekuru Matimbo kuti ndaisa vanhu apa vanhuva asi wari en route to wari kupfuura zvino document hapana. It's your word against your word. Kana wakakutaurira waifana kwakutaurirai wachiisa muchinyoro ende pawakakutaurirai wakakutaurirai muri mega uyu asipobo waifana wakadaidza uyu nemi wotaura kuti mwanangu uyu munhu taisa apo uyu uri kupfuura muna kuti ramangwana ende sei baba wenyu ari mupenyu kusvika afa akafa rini baba wenyu akafa rini Baba wenyu chaiye. Sasa baba wenyu akafanya ntigora kati. 88 12 so we are talking of nyaya panapa yekuti vanhu vakazorora for 37 years. Because kana baba wenyu akafa 88 it's even more than 37 because baba wenyu wakazofa imi magara kumakore mangani makagara mamagara kumakore mangani Takasvika po 87. makasvika 87 Iye mukomana aizoshaikana 99 September. right mukona nyaya ndinotaura ndoedza kutaura kuti 25 plus 12 37 which means tiri kutaura nenyaya yevanhu vakagara panzvimbo for 38 years
38 years mwana anozvarwa anotanga kushandirwa nhumbu yacho, yobva yabata, wobva abarwa, wobva aita grade 1 to 7, wobva aita form 1 to 6, wobva aita kuuniversity, wobva apedza, wobva asenza for close to another 11-12 years. Ari kusenza akandozorora. pamusoro saka No, is why nyandutaura. Guys, ngative practical. Anzi, ngative practical. Ngative futi vanhu vanotaura chii. Bambo imimi Richmond mune makore mangani? ndine 51. Mune chii? 51. Mune 51. Meaning kuti when this agreement was made, mamune 18 years. You were a minor. This one. When this decision was made, you were a minor. So you cannot stand in a court of law as a witness. This is a bambo. Atidi vanhu vanowitnessa manyepo. Apa ndina mwiri witness ndaita pamusoro daro. Waita kuti wako kuti? Inini tsamba. Wawuyako watakuzodii. Ndangozi ndasungiswa naye Ningi Juliet Ningi. Achikusungisirei? Nenyaya iyi yasuzeni. What was your part in the case? Part chakati iwo uzosungiswe. Part yangu inini pakuti ndizosvike pakugwatsana ndikuona sepe kuti pandakati inini nzvimbo inogaya iye irutogwa nawo. Kana izvozvi iye vacho hapana munhu aigarapo izvozvi kunze kweiye umufi. Akuna kutogarapo ndemunyuwani. Nzvimbo iyi yatogara hayo isitorina chii, isitorina mumba. Kwemakore iwaya yamuri kuverenga iye iwacho hapasipo is why kufa kwemunhu hakuchinji ownership yenzvimbo. Kune misha yakawanda matongo isina vanhu, asi hazvinewo kuti kana pafiwa paine dombo paapako kana kuti anokwanisa kutora kana kuti you can take back chinhu chawakapa munhu. No, inini cheme yandikuda mbuya, cheme yekuti kuzorora hazviiti ba. Kana chikuru chirungu chako kune mazwi mairi anonzi John stayed at number 3864. Then Mary lived. Mary stayed at house number 4129. But John lived. Saka nhasi kuti unotaura kuti iwe unoverenga 2026 unoverenga saishe unoverenga ndikotere pakataura kuzi under communal land act munhu anokwanisa kupiwa land wo wakatozororera. Let's not create a situation. Let's not take advantage of my situations. And inini pandaita question ndosangati I want to send my guys down there. Wakomana wangu waundirire nechi wandiurire nechokwadi because inini hamuzotipa chokwadi murundinyepera because chazoti wauye kunofu awa issue yekunzi by the 31st of January munofanira kunga mabva. Ndataura izvozvo ndiani? Ndirichmentedwa. Ndo zvasvitsa awa kupi? Saka hautauriwo kuti munyaya umo. Munyaya urimo mashoko ako ndiwo akutsvitsai kuno. Saka inini wakomana by Wednesday inge madzika kwa 10. Munoona parutaura nezvazvo. Muona manext door, muona sabhuku, muona ishe, mundipa report yekutokamira sei. Because as of now ndakatotaisa zvandazwa apo
zvandazwa apa zvesa manyepo ega hapana chokwadi. Mutemo iwoyo munhu akagara panzvimbo kwemakore mangani papa akadarika makore mairi. Dati wati Akadarika mairi makore akanonga patori papa. Saka why are you going against the same law that you protect? Pamusoro mambo Inini nyaya yangu ndepekuti iwewe mutemo unoziva kuti mutemo wehurumende unoti munhu akagara panzvimbo iyi kwenguva yakati haachabvi papani. Ende iwewe saishe ndio mutemo wamunoprotecta on behalf of the government. But nhasi uri munomudare iwewe kuita go against the same law that you pretend to protect. Because wakatopa munhu eviction order. Andina ba. Kuti by the time unokona kubva eviction order. Panoenda kumujekesera mambo. Pamusoro panoenda kumujekerwa. Taura tisu. Panaendoda kuti mujekerwe ndipo dare ndepekuti nzvimbo iyi yatototaura nezvayo haina aitoigara pasince all the years makore acho ese iwaya kana kurimwa kwasvika pasingatorimiba ko zvidhina zviri kutakurwa izvi zvidhina izvi zvakutakurwa namanjishe zvine aigara akakumbira zvidhina zviri kubvepi pasina pakambowakwa tikubvunza uya tati zvidhina mati zvidhina zviri kutakurwa mati zvidhina zviri kutakurwa zviri kuiswa kune imwe zvichibva apa imba iri kubviswa zvidhina imba yemufi akanga akapiwa pekutanga namatingo ndozvamataura wakakumbira ambuya ndikaiti kutaurei zvandiri kutaurei izwai kanbuya izwai mbuya muruzwa mbuya. You cannot stand in a court of law imimi muchidhifenda zvamusina kuita. Handimi makavapa pekuzororera baba yamuri kutaura mbuya ihiyesei. Yes, pachirungu inonzi hiyesei yamuri kutaura because muri kuti ndakatauri ndaka. That's indirect speech. Tsamba inde muchato buya. Muchato unei? Muchato unei? Muchato unei ne dispute ye ownership ye land. Ndiye land inobodinya muchato. Uya vanhu vese muri kuona vane muchato ava. Asi hauyi nemichato yavo koti kana visina kudaidzwa kuzi ngeuye koti. Wese wamukona wakachata wese wakawanda asi kana muchato usingadiwi koti unowire ena kodi because tinoziva mutemo kuya kuti pane minda yakapiwa ichishandiswa muchato tinoiziva nemakore acho tinoaziva kuti kune minda yakapiwa ichishandiswa muchato iriko tinoiziva. Andizvo tasoimuona ndaisa kufamba nemi zvakanaka ndiri kuvhunza kuti muri kuti kana muti baba wakazibva kuuya apa ukwa kusina wapa chiwaka chidaiso iyo inzira so ndandiri kufamba nemi zvakanaka kuti ndiyese kuona chokwadi. Andizvo ndobva ndaona chokwadi kuti pakaitwa iyi yekupana iyi manga musipo ndandaroya saka then muda kudefenda chinhu chakaitwa musipo sei? Why do you want to defend something chakaitwa musipo? Ndati ndipei paper rakanyorwa kana kuti sabhuku because pakaitwa process dzese idzi sabhuku aifanira kunge atoripo pakapiwa munhu land because munhu uyo anga asikabhadhari here development land. Iye anga asikabhadhari pane nzvimbo iyoyo hapana chakambobhadhara vaibhadhara ngekuti iye akataura zvokubhadhara. Uyu akabva rini muguruwayo avane makore ndati wakabva rini muguruwayo anenge anotidza mumakore achauda aiwa uyo ungamupindurira sei? Iye aripo uda mupindurewo uya makabva rini muguruwayo kuguruwayo ndane makore zviri ndati makabva rini muguruwayo ndakabva kare chimudai muno
Endai inspection ikoko by Wednesday. Endai inspection by Wednesday. Wakadzi muruzwa wasikana. Musaite tsika dzekuti kana makaroorwa mudzoka kumisha kuvhiringidza vanhu vakagara zvakanaka mumisha. Muruzwa munhu ngagare mumakwari. Muruzwa kana wakaroorwa wabuda mumusha enda wochengetedze kwawakaroorwa. Don't come back kumusha kune hanzvadzi nevana to cause confusion. Kumusha umuti kuti hakuna wakomana iro. Kwamatingu hakuna wakomana. Saka sei mafunga kuti mimi ndimakangwara kwadarika. Sei mafunga kuti ndimakangwara kwadarika ipo. Wenyu mwana mukomana kumba kwenyu mimi ari kumirirwa nani? Wenyu mwana imi kumba kwenyu munda wake uri kumirirwa nani? Womira na baba andi imimi ni mai wenyu na mai imi basa renyu ndiro kumirira zvewana wenyu. Kana maroorwa itai zveko makaroorwa. Don't come back and cause confusion kumusha. Chinhu an agreement that was an agreement yakaitwa nababa wenyu. Mustori ipo. Imi mwana baba akafa 1988. You want to change that decision 30 years down the line. 38 years down the line. Munokwana na baba wenyu anofarana mari mdwamari. You want to change a decision yakaitwa nababa wenyu 38 years ago. Wakamuka kati ndakasienda pamunhu pekuzorora imi maakudidi munopindura miti baba wakati muzukuru. No, it's okay. Aumana dzikaiko by Wednesday. She want to get to the bottom of this case because I'm beginning to suspect that there is more to this case than what's going on. Because amaifanira kuenda kotora ishe muchadza kutora wanakomana wacho mumusha imomo kuti wauye kumirira zviro zvavo, but you prefer kotora ishe instead yekutora wanakomana wacho mabeneficiary eminda iyo. Mabeneficiary eminda iyo wanakomana wemusha imomo, where are they? What group? Why are they absent? What group? Saka unoenda kugara kwemirwa natete asi ndio muri dzenya yacho. Tutuma wakomana ipo mseweni. Wari kuya inspection mseweni. Chando, that'll be